Bophume ngokunokubashawa. Kwashe. Azilapha zandula kuma yangu. Sorry that. Lazini. Nguda pfume. Kati isiro zoti nguda pfume ukakutangirira kuti nguda zvakasara. Nyara riyo. Ndokasiya bokasiya. Ndo zvaunofana kutaura kuti nguda zvakasara. Iyo uchataura nda pfuma yake. Ndazvinzwa vanongo kana pane list racho natinongo list yepa Ndinaro. Ndipewe list. Vakaramba ava baba wangu ndinoda kubatsirai list yenyu ngoriona but vana vakaramba namusina mari vari list yenyu sakuona tokupe guide zvatinoda mudare medu Zvakanaka. amumbe 8 hadzichaverengwa nguru maifanwa kuzitaura vane vana vangani Vane vana vari. vane vana vaini mumbe mwana mumbe ishimanda mumbe umai vaisive mumbe 4 akanga abvise here chakadai kunode mbonani Pamusoro asungire ngoma akangouya netsvagarai kuno pa8 years akagara nemwana wangu. akawisa mbudziro masungiro Wani yacho yawo ya baba yakarwara ndokuti chura yemuzonitomera nyama dzakayangani nemkuwashi dzakaya 32 kochirare nyakawaya yakauya 8 meters dzakawaya kubedzera baba kubedzera cho asi hachadiwa kubedzera baba zvakanaka mumbe yemasungiro ndiyasaka ndiyasina kubhadhara izvo mumbe yemasungiro ndiyasina kubhadhara saka ndafaikuda vaisire mombe 4 ne450 pamombe ngei tauraisi zvinokumbiroma tatochikumbiro ndazvinzi but hazvikwanisiki here kuti idzo mombe dzacho haina imwe way here kuti ndobhadhara kana kuti mombe unadzo nemombe ndozvazvati kuti motondipa option ini ndina kutokumbira option mombe 4 kanti mari 450 times 4 dzave mombe dzacho tinge tiuya nadzo kunokwe kana iri mari unouya nadzo kuno kana iri mombe mwakarorana mumwecheteri mugarapiwe ini mushandiko kwamuri kwaimimi mushado Chimani ndokwandatoka. ayo akatsika zvainoita unoona mombe dzavo vanotengesa ivono nemombe dzavo pano padare pano vanotengesa vega vanotengesa vanotengesa vega usazwa nemunhu da mombe chimwe chii naimukuru Kufamba kwese kwandaita kubva kuchimani kuya pano nemhuri yangu kubvira pakatanga nyaya iyi nemari yangu yandabvisa yedare kuya panapa. mari yedare unodzorerwa ipapa mari yedare unodzorerwa chamani pamombe vambisa mari yedare apa wadzora mari yedare isa musungudzo watezva $10 $10 masimudzo ayatsvaga mari mati amai ndenge dzadzembudzi dzakachitaura amai ndipe $10 dzasukuzatizva watimisa ayo ndoo zvamatodza kuita urama magarira ka paruwani makudzo amai ndokuzaicho dzimwe nyaya toamarira mamai tizvaragara ipasera deti vapeiwo emanthika komana vapei manthi ekubhadhara zvinhu Pamusoro dare ndakakangana ini ndinobve kuchimani nguru ndokwendabva ndokuda kudzoka
saka kuzoramba ndichifamba ndichiuya kuno zvinogona kundinetsa, asi ndine mwana wangu ari kuno akanga angori muno pakatanga dare iri uyo ari panapa. Takupai moto nhamba dzaava avo vagara apa ava vari kunyora mazokuru kwamunotera mari Akenda kwa mai mama. unoona tuchi mashaya here mari tipowo list msikana murume achiuya konaiye musikana mapoto emumba ari kuti mudziyo yemumba yechikadzi mapoto emumba ndakatengesa ndowakatoti nditengese baba anzi tione mari yekuti tione kudya chikafu nekunotorawana ndakatengesa ndakaona kutenga chikafu kana dai vari kugona kuvabvunza ko kichiinyu chekozo handina zvinhu zvirapa zvigarapa mani ipaatezvara mari yavo tendora zemusumudzo baba mari yenyu yesamoni iri kuiswa kumaoko munoiwana mari musi wa16 anenge munotumirwa musi wa16 toda mari yesamoni shamani musi wa16 munotumirwa mari yenyu yedarivei andinotora kuno kasi imwe yacho unoona after imani yemombe dzatatara ziri ngari ziri 450 times 4 papanzwisisa kuti munhu after month nemashandiro anoita hansi kuramba kuti ndozvibhadhara but nemashandiro anoita munenge muchitanga mandibonyi ndakatonga zvaunoda iwewo ndendagarirei pana ndendagarirei ndakatonga zvaunoda iwe munhu ane shungu anoisa something tozoti ane shungu wakaisa mombe mbiri kana imwe chete toita mombe izodzouya nenguva saka unokwanisa kuisa ngani mupamani taura uda mombe 1 per month ndo salary yangu unotenga matemba nebinzi zvakutonge punishment futi ekakai punishment kuramba naye mambani kana uri mudarika maraitsi ako tunoaziya asikachitaniedze pfuma ungadai wakaendesa pane muswero wakapisa kurara nemwana wavo iwe waichizvita nokuda nokuti hana semunzwa usada but haurombopuwa mutema wako kuti wozowisa mari yechi saka izvino zvitapu chipisa zvinhu nenguva kumbira nguva kuti kutararava nini ndadauti ndiko kana zve ndakwatsosirwa 2 months ndobva ndaideso mombe dzekuti kana 2 kana 1 anenge tsanzi ari kukumbira 2 months wozotoda zvinhu zvinozoitika zvichibuda nizvi mukosha wangu kudzosa mwana kureva zvinhu zvake zvakarongeka sezvo akagara ataura kudara shamani ndazvinzwa enda tamupai mani enda kumba wazvinzwa ngatitange nyaya iyi pane zvinhu zvitatu zvitana zvina stende yemba iri kuti kwamureva iri mumusha iri aruzeva airuzeva handiradhiri naye hatigone kugowa stende yemumusha nokunga munozisiya ani maona masabhudius anenge kudai kana waroorwa unodzoka musha kwako but kana wakabvisa mari yekutenga toti makaitenga mari totipanana mari waitenga mari 450 unongopanana 225 aiwa anditwiziwa iyo 225 isai 225 tinopuwa musikana anopa 225 musikana amai wemapinzapedza zvakanaka inga mumbai wacho ana mubhedha ndiani ana mubhedha ndiani tora mubhedha auda television ndiani tora television ada wardrobe ndiani
Soka tuzapera. Vana vangu vauya Iwe wanzwisisa zvandataura. Ndati pane imwe nyaya yandandasirira baba ndisingagare navo ndigara ndega kumba vakandikweretesa vakandindikwerete muriwo ndakakwereta muriwo kune $22 yafanira kunge vachibhadhara so zvino zvavanhu vandiswera vachindinetsa nenyaya mari maita basi. Iwe shamani unomuirisira mari $22 rini? Unomba rini? Papa mwedzi wakapera ndo. Tapedza pamusoro handisi kuziva kuti sezvo zvaganirwa kuti vanotora mubhedha neodro uyo ndeyava kuti mukadzi kuda mumba mari uyo ndeyakati mukadzi kuda mumba zvinhu zvikaganirwa kuti atore mubhedha handichazivi kuti zvinozoita kurwa sei. imba izvi zviri kumusha here akanda imba yapera kababa chiorganize inonzi marriage baba isinasi satarisa kuti marriage zvino imi mwana unenge napowa zvinhu zvichitifasiti tare mwana unyatore chizvino aide kuti number 1 iye zvino yanogara kuzvibvunza pekuti mira iye akubuda mumba macho imomo anenge akuti kwashaka vanenge vachikuda mumba mangu iye mari haana asina zvekutakurisa kuti munhu akonzibuda imbo baba kupi bese hamuna munhu agara kushamba here mukomana wamati ari kuuya maivhidheya mugara ko amai amunokakubi munogara mumwe maini kutona zvinhu zvinomba kwai muda complicata isituation ili hapana kukamba ka atoona kuti mananya ndapedza ndikatimugatikaredai mati amai amai inini to be very precise nenyaya yevana vana vaenda chikoro holiday yavasvika vei inini ndoti mwana ndinotesa best interest yemwana handiri kunakidza vanhu kuti anzi nda mwana wangu emi mamaika mwana unoda kumaendesa kupi ndikubvunza mwana unomaendesa kupi wozvaa zvakanakira kuti akachenwa nambu yake kana muchida weekend kana holiday munotora mwana wenyu hamusikudzwa pamusoro yedadi inini vana vangu kuchengeta ndika vana vangu amai hamusonipopoka munoita cross pollination vana vanoitwa nevanhu vaii vana vairi vanoitwa nevanhu vairi saka nyaya iripo ndekuti iyi nyaya ndekuipindira ifambire musocial department moenda mumatani mopuwa mitengo yevanhu ini handisi kuzoipindira vari nhasi amai modzokera nevana nhasi modzokera nevana nyaya ichipinda mumatani tochipawa zvinhu aikona kuzofadza vanhu best interest yevana ndiyo yatinotarisa hatitarisa kuti mwana ndindakazvarwa ndikaita sei tarisai kuti mwana akagara zvakadii nokuti vana vanoda kuti vakure environment iri conducive unetochibva kubatsira process akwava vazambuya ndima ambuya manje ava havazi aisapindire tsiri dzenyu amsori taamudare maakutipa mashoko asiriwo manje apa munhu wese akazvarwa naamai vake pamasangana pamaita too beautiful sadza ndizvozvo hapana asina kukosha ambuya uyo wakakosha ambuya uyo wakakosha ndosaka amai vana ndaona vana chimhanye ndaona kuti vana vakachena stereki amukuzonawo vakachena stereki imi ambuya makachena stereki saka hapana mubereki wandoti hana basa endai munopedzera nyaya yenyu kui makotsi kasi mese hamu munyaya yenyu vairi mese mukombera mese makangofanana nevanhu vari kumateresi musona achikika bhora kutadza kuweza kwake
zvavo zvake saka wazvinzwa ke ava ngawane kuzookera kozoti ndini ndimi waridzive vana best interest of the child kana yaramba manje ipapaya tinopabata futi tinozoda unhu wevanhu takauona mudare tinorekomenda isusu saka isusu hatiri kuti rekomende endai munopedzerana for the best interest of the child tapedzi